Apana zvekare kwataita panyaya vision channel yenyu patinokupa kuri right now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndasangana nenyaya panapa iri kubuda neiri kunzi iri kubuda nekunava Blessed Geza pari kunzi yes, the announcement I made through Comrade Chivero is authentic. We are finalizing our next move as per the idiom look before you leap. We are taking careful consideration to the issue so as to achieve success and avoid mistakes as we are dealing with a sophisticated issue. Ndo mashoko ari kubuda pano atiri kusangana nawo. Nyaya zhinji kana kuti nyaya hombe yavepo ndeye kuti vamwe vari kuti vageza vane masocial media here avanowanza kubuda vachitaura zvinhu izvi. Chokwadi vaNox Chivero vakabuda vachitaura kuti zvoni final move iri kuuya kana kuti next signal ichange ichiuya. So iko zvino manje atisi kuziva kuti chii chiri kuitika, asi chatinoziva ndechekuti nguva zhinji panotaurwa nyaya dzakaita sedzidzidzi chatakakwanisa kuziva ndechekuti they can't be smoke without fire. Ndo nyaya yatakakwanisa kuongorora tikaona pese panowanzoitika zvinhu zvakaita sezvizvi. So muri Zimbabwe zvakakosha kuti tingogara tichikuzivisa izvozvi zvatinenge taita kuti muzive kuti yave papi nyaya iya next stage yacho signal yacho yaichemererwa, nekuti zvinhu hazvina kana kutombomera mushe ende zvinhu hazvina kugadzikana. Makaona even journalist akatora nyaya yacho vamuhlanga vakaprovide platform yavo nemacameras avo nenguva nedata ravo zvese ipapo vakasacrifice kuti vanhu veZimbabwe mukwanise kunge muchinzwa mafungiro nemaonero akanga ainava Blessed Geza vakatozosvika pakutosungwa. Saka nyaya yacho inoratidza kuti inyaya isina mafanizi mukati, inyaya isiri fani ndo zvatakakwanisa kuongorora tikaona panyaya iyoyi. Saka takatarisa iko zvino tingangoti muchidimbu mutambo chaiwo waita kutsvuka ropa hatizive kuti zvichaperera kupi. Takuti tidarike nepano ndichikuzivisai nyaya dziripo paground. Zvakakosha ndichakusiyai makateerera audio iri pano kuti muzokwanisawo zvekare kunzwisisa zvimwewo zvinenge zvichitaurwawo nevamwe vanenge vachionawo maonero avo panyaya idzodzi dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika yekwedu, nyika yeZimbabwe. Inzwaika vanhu tese vemuZimbabwe, ava vanhu vechigandanga vakatochenjedza vanhu tofanira kuchitongwara, nekuti once bitten twice shy. Vanhu ava ndozvavakauya vachiita paya taakubvisa mugaba akatenderedzwa nembavha. Right, iye zvinezvi munhu aiti akatenderedzwa nembavha ndiye mbavha yacho yakatenderedzwa futi nematsotsi. Saka chinhu chiripo ndechekuti achazouya wacho ndiani kana abva apa. Vari kuda kutanga vashandisa vanhu vasiri kutsanangurira vanhu kuti donzo ravo nderei, vabvisa munhu uyu vachaita sei, nyika ichafamba sei, inongoramba iriko kuchigandanga ikoko. Chiwenga yeye iZANU-PF, Mnangagwa iZANU-PF. Problem iri muZimbabwe haasi Mnangagwa, haasi iZANU-PF. Munhu iyeye achapinda futi mangwana anenge apanduka achinja akutoti mukada kuti tipinde mustriti imomo mapurisa sa masoja sa vanhu maakupi maapakakona kadiki-diki. Muri kuona vanhu veZimbabwe vakaiswa munoona kanyanga kaya kari kuVic Falls ndokwakatinhirwa vanhu. Iyi nyika yese ndeyeZANU, ndo vari kuita basa, ndo vari kurohwa nemafura mhepo. Chavanoda vanoita. Izvino vanotaura kuti wovheti muwovheti yakarwa hondo yacho ega here. Vangani vanhu vakaremara mumamisha munguva yehondo. Vanhu ivavo ndo vanotofanira kunge vaipiwa macompensation. Ruzhinji kusvika pakufa havana, vamwe vari kungoti gami nanhasi. Asi iye zvino vakutaura vakuvakira munhu avakambopa mari, vakucherwa bhora akupiwa mari. Ko uyu Mujibha, ko uyo Chimbwido uyu, vanganana Chimbwido vakanhumburisa vakasiya vana, vamwe vana havatozivi vana baba vavo kusvika iye zvino vakasvika kutoroorwa, vamwe vari kuroora asi ana baba vavo havavazivi. Pamusaka pevanhu ivava chiripo ndechekuti ngavabude pachena
vaudze vanhu nekuti as long as munhu wavari kuisa uyu asina kuvhoterwa hatina kwatiri kuenda. As long as zeki iyoyo ichiri yakangochengetwa nezanu hatina kwatiri kuenda. As long as kastatement kekuti mupurisa izanu, musoja izanu kachiripo hatina kwatiri kuenda. Saka vanhu ivava vanoda kuti pakati apa vakuti hondo yavo ngaichiita vanhu voramba. Kana vasina kubuda pachena ngavatange vabuda vasashandise vanhu. Taneta nevanhu ava nekuti haungambomutrasta muroyi iwe uchiziva kuti nezuro unono akadya mwana wako, mari mwezuro akadya mwana wako. Saka tovatrasta sei vanhu ivavo? Ngavape a clear outline about what they intend to do vasati vada kushandisa vanhu sezvavari kuda kuita izvi. Ngavataure nyaya yavo kuti toda kuti kana tadai chinhu chinosolva problem yemuzimbabwe illegitimacy. Vada kusunda futi Chiwenga yeye the same mugandanga ane mbavhawo dzake dzakamutenderedza. Munhu akaelectwa chaiwo through a free and fair election haaite izvi. Tarisai nyika dzese dzine democracy ndedzekuti dzakavhoterwa munhu. Zvino iyi yekungosundidzana iyi ende Chiwenga achadaro pamberi apo posundirwa mumwe futi. Saka tinosvika kupi kunosvika vanhu. Vanhu ava ngavaite tsitsi vazive. Ingageza akataura vanhu akati vanhu vakapedza huku dzevanhu mamisha, vakapedza mbudzi, vakapedza mombe, vakabhurokesa vemashopu, vakabhurokesa vese vemabhazi. Asi kana sendi ravakapa vanhu ivavo ivo vachipanana mapurazi vachipanana kuivava vanga vasiri vanhu. Kudai vanhu vese vakatiza misha yavo hondo iyoyo vairwa chirudzi. Dai ana mujibha vacho vese vakatiza kana kuti vakanga vachitengesa vaibudirira hondo iyoyo nana Chimbwede wavo nepovho yese yemamisha nhasi uno kana papa kugovana mari papa kudi vanhu vaya havana basa. Ivo ndivo vane basa chete. Vamwe wakaita sana Mahiya, sana Mutsvangwa, sana avo vari kungokutaurawo mazuva ano vamwe ndo vaya vaiita basa rekungonzi ndiwo unoorganiza. Ana organizer mumabhesi umu havanomborwa hondo ana Mutsvangwa ukamutarisa ana Matemadanda nanani havana. Vaingovana organizer vaya vaiona kuti chikafu chiripo here, hembe dzaainwa here, ndo basa ravo riya. Havasiriwo vanhu vakanga vari mukombat. Asi nhasi vanoti ndisi takarwa hondo. Vamwe vacho vanongokutaura tirima ndo vaive kuzongoenda mumaassembly points vozodimobilizwa akungoti handakarwa hondo. Nonsense. Vanhu ivava vanhu vemuzimbabwe svinurai. This is the time yekuti kana zvichiramba vanhu jamukai movasiyira hondo yavo tione vakaipedza. Izvi vanoda kuzembera vanhu mashure pamberi pacho apo vokusvipai futi.